Toda kuchingamidzai zvakare pachirongwa chino chepadare tichimba kuti Mwari vari kukuitirai zvidhafu wherever you are in the world. We believe that God is really doing something special in your life. Tisati tapinda munyaya iripo muzuva ranhasi, regai tikumbire humba vatinamatire humba tinamatire. Tatinamati Baba wedu makanaka makatendeka muri kumusoro kudenga. Tinouya pamberi pechigaro chemutsa wenyu. Pano padare panotaurwa nyaya dzinobva kuvanhu wenyu. Dare ragara iye zvino, nyaya yavapo, wanotora zvivhitivhiti wavapo, wateereri wavapo. Chitibatsiraiwo panyaya iyi naJesu akatifira pamuchinjikwa. Amen. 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 Nyamba. Samaita. Shumba huko. Mumba. Ishumba mbiri Jesu pakati. Tinotenda. Regai tisvike panguva dzekumbo yekwaziso, tichikwazisa hama neshamwari dzinoona chirongwa. Titangire kuna Pastor Mudzengi. Makadi yenyu wadiwa vatariri neva tereri. Mufaro wangu kusangana nemi muchirongwa chenyu. Tinoti chirongwa chenyu nekuti ndi munotuma nyaya. Kana mukasatuma nyaya hatina kugara kwatinoita. Zita rangu ndinoitwa Obed Mudzengi, ndiri mushumiri mukati mesangano rema Seventh Day, ndichibva kuShurugwi, ndiri muira Shumba. Tisu vana masinire, vana munhu watogwa, vana murambwi, varidzi vesango, vatongi. Mwari ave nemi patichange tiri tose. Thank you. Ndokukwazisa vateereri vose wakateerera padare rino. Ini ndinonzi Charles N. Makombe, ndinobva paRusapa apa panyika yose. Chokwadi. Nyika inodiwa naMwari. Hallelujah. Ndo pandinobva ndopinda sangano rinonzi The Grange. Ndo sangano roga rine surname. Ndoda kutenda kuti ndo pandopindira ipapo. Saka zita rechechi ichi Rinonzi The Grange Church. The Grange. The ndo chechi, Grange ndo surname. Yeah. Oh. Whatever you want to call it. Saka ndokukwazisa anonzi Dero Mankomo, ndakasangana naye. Akafara kwazvo akanditi, hey, ndasangana neCelebrate. MaCelebrate ari pano. Toda kukutendai vateereri nekutumira nyaya dzatinotaura pamusoro padzo. Mwari akukomborerei. Amen. Thank you. Yes. Ndoda kukwazisa vateereri muzita raJesu kwese kwamuri. Ari kutaura kwamuri ndinoitwa Adin Momba, a literature evangelist. Ndichida kutenda also vaMudoni vanoshare neni manumbers evanhu vanouya kuinbox kwenyu. Yes. Ichokwadi vaMudoni. Yes. Kune vanhu vanotouya like kune hama yakatouya kubva uGweru. Unfortunately ndakanganwa surname. Vakatotenga maBible stories for vana. Saka tinoda kukutendai muzuva ranhasi zvakare. Ndoda kukwazisa mhuri yekwaPastor Tugwete. Ndakasangana naamai Tugwete kucongress yemadzimai yabva mukupera vachitenda neprogram yepadare. Hanzi vanotoiona zvekudaro. Saka ndoda kukukwazisai Pastor Munali pamwe chete neGo Kids International nevafundisi vamunoshanda navo. Ndivo vandiri kukwazisa muzuva ranhasi. Thank you. Thank you. Makadini watereri ndoitwa Tsikara Gardner Mweranyati, muzukuru waChipunza, Region 42. Ipo paya nzvimbo yakakomborwa, nzvimbo yemaguta. KwaRusape, Mutungagore. Waikoromora. Tikangosvika paya pazumbika toti pamaoresa toti nje kuseri kune gombo ronzi rehoho ikoko. Ndo pamusha mujinga regombo rehoho. Mumwe akatovhunza kuti maitwa noizere uyai mungoona kuti kwakamira sei. Nhasi pazuva ranhasi ndada kurangarira vanhu vepaNorway. Panoton apo. Maelders mazhinji varipo vairatidza mufaro wavo muzhinji. Elders Nyonde, Elder Gondo, Elder Moyo, and many others. And Elder Mashiri. May God bless you. Happy watching and happy listening. Thank you.
indinoitwa Mudoni, ndopindira paMandara Church. Munobva kupi? Bva zvakare kwaRusape. Inyika muchitoona yakadaro so. Yakatodaro so, yakatozvinakira yakadaro so. Rumwe rudhende rozotera. Ana shurugwi zvakadaro. Tinoda kutenda naizvozvo. Muzora nhasi ndoda kungokwazisa Mai Ncube vakanditumirawo feedback pane imwe nyaya tanga takaita yemwana anga achida kuroorwa. Mwari vakuitirei zvakanaka. Your advice really is very important to us. Nevamwewo vanouya kuinbox tichikurukura pamusoro penyaya idzi dzinenge dzavhiringidzwa naumba naNyati dzozogadziswa namufundisi. Tinoda kutendai naizvozvo. We really appreciate your feedback. Nhasi musorero wenyaya uri kutiwo Boxen yakadini? Yakandikonzeresa. Boxen yakandikonzeresa. Boxen. Kune wakamboitamba. Boxen Inogona kukonzeresa mukati meupenyu. Tiverengerwe nyaya yedu naNyati. Yeah. Anzi makadini wedare. Ndiri murume ane vana 2 and I'm married to a woman I resent. Yeah. Pakaipa. How I married my wife is what makes me resentful. Anzi mudzimai uyu akauya kumba after anonoka kudzokera kumba kwavo, and because her brothers vanotamba boxing kumbari, so I felt intimidated. I had only known her for a week and I did not love her. I don't love her nanhasi, and this was made worse when I found out kuti she lied kuti akanzi adzokere kwaanga abva. She just wanted to be married to me because I was an organized young man. And to make matters worse, the day raakatozotizira ndanga ndisina kana kutomborara naye kana kumbata. Ndibatsireiwo wedare. Should I leave cause zvelove chaicho zvapana? Indakatojutwa chaiko. Cause I feel she just wanted the life that I had built for myself. Thank you very much. Murume ari kunyora kuti ndine vana 2 atori marriage. But marriage payasvika apa akuta reflect panyaya yake. And ari kuti dai papasina uyo weboxen Wekumbaro. Wekumbaro ngadai ndakadini. Ndisina kutomuroora munhu. Ndiyo nyaya yake nayo nhasi. Regai tiverengerwe vhesi. Kune weboxen iri mubhaibheri. Tinotenda tichaverenga kuna Malachi chapter 2 pavhesi ya 16 inoti, for the Lord the God of Israel saith that he hateth putting away, for one covereth violence with his garment, saith the Lord of hosts. Therefore take heed to your spirit, that ye deal not treacherously. So zviri kunzi pana pane vhesi, Ishe wako Mwari waIsraeri vanovenga kurambana, ende panapa kuramba kana kurambana kuri kuenzaniswa neviolence. It's actually violent. It's a violent act. Saka Mwari vari kuti take heed of this. Pasawanikwa kurambana nemhaka yekuti kurambana it's violent. Se boxing. Boxing chero. Panenge pachinetsa. Regai topinda munyaya nayi. Titotangira pekuti kune vanhu vakaroorana vakaita zvekufoswa. Zviriko here? Makambozvinzwa here? Ngatimbonzwa naMomba, Pastor Momba. Nyaya dzekuti ndakanyeperwa kana kuti ndakavharwa ndobva ndangopiwa mukadzi. Then vanhu vevhu vatoroorana vogara zvakanaka. Okay. Thank you so much. Pataitangira panotapira. Bible rinoti hapana chitsva pasi pezuva. Hapana chitsva. Zviri kuitika nhasi zvese muBible zvirimo. Kare zvakaitika. Saka maonero angu tinototanga nemurume anonzi Jacob. Okay. Jacob.
akasenza 7 years ane mukadzi waakanga atori netariro yekuti uyu ndiwo ndinofanira kuroorwa ende ndiye munhu waaimhanya naye for 7 years and then baazoenda kuyouth camp kwaakaenda ndokwaakavharwa baapuwa ende wekuyouth camp haamboita kana gore nguva iyoyo haamboita kana gore unotosha kuti mutambo wacho kune vanhu iko zvino vamudoni vari kufonera vanhu vavaifanira kunge vakaroora kana kuti vakaroorwa navo kuti iwo unoziva kuti takatotamba tese makore akawanda vatana vari panapa vanopupurirana neni kuti vasati vapupura kuti kune vanhu vari kufona baba kune vanhu vari kufona vachitoudza ex wake kuti ndakaita mistake saka patiri kutotangira hapana chitsva pasi pezuva kune madzimai ari kutofonerawo maex varume vevanhu vachitotaura kuti but unoziva here kuti iwewe ndiwe murume wandaifanira kunge ndichigara naye saka drama remurume uyu raari kuwisa harisiri tsva pasi pezuva zvitori kuvanhu vakawanda pada pakati pedu patori nevamwe vatori muchigemu ichocho vari panapa nevanhu yes, thank you so much for your opening statement. Remarks, regatimboyapa nanyati atotanga ke neboxeni yeah ina I think kuti kana tikaenda back in time and I'm sure kuti umba vachandibatsirawo here panga paine tsika dzaishandisiwa nevakuru vedu dzaiitirwa kuchengetedza unhu nekuchengetedza mafambiro evanhu particularly kana vanhu vari majaya nemhandara ropa richamhanya saka paigona kuiswa mutemo yokuti pamba panapa zuva kana rikanga rawira munhu wese pamba panapa anenge ari pano kana munhu akabreacha mutemo uyo waivwa unzi dzokera kwawangu aita sei kwaungo uri so ruzhinji rwacho zvaitongoitirwa kuti kana ari mwanasikana akadzidzokera kwaungo uri zvaitotyisa kuti kungava kupi kwaanganzi anga ari nokuti vanhu aigara vari maraini ka raini rekwatsikada iro raini rekwachitura iro rekwakanyangarara iro saka ukanzidzokera kwaungo uri kana ungo usiri kwababa chitura kusiri kwababa kanyangarara usiri kumba in known place unganzi ungaenda kupi yeah saka zvaingozogumisira zvazoita kuti zviti vanasisi vedu kana vana tete vaigumisira vapinda masituations ekuti they go back kune mukomana waangaswera naye waawirirwa ari ainaye panguva iyoyo zvokumanikidzira kuroorwa right saka I think kuti pfungwa iri kubuda nemunyori uyu iri kutobuda papfungwa yekuti ningekiri whilst that process iyoyo yairatidza kuchengetedza unhu nemafambiro evanhu pauda kubvunzwa kaunti iye ari kubvunza mubvunzo uri embedded kuti kana munhu akanga akaroora nenzira iyoyo rungani rwatingati mhuri dzakadaro dzakagara zvakaita se zvakanaka kana kuti tingati munhu akaroora nechoice here iri choice yake ingamanikidzwa kuti inzi nevhesi raverengwa namufundisi rigone kusungirira munhu anenge ari aine chimiro chakadaro. Thank you so much Nyati regatimbonzwa mashoko kubva kuna Umba ndimi mune nyaya dzakangodai kune nyaya dzaitika kare ka ana musengavere kungwereka unongotora munhu zvakadaro izvi rega nditaure kumuchinda uyu icho kwadi kuti nyaya yako haisiri itsva pasi pezuva kune dzimba dzakawanda dzakamira nematorero wakaita iwewe kuti anonoke kuenda kumba zvireva kuti mai muri muchitaura nyaya dzainakidza akazomboya sei ikoko kumba kwako anga yazondiona akauya musikana uyu akauya ndobva matanga kutaurirana because hanzi ndanda ne 1 week ndamuziya kusviki hazvine nenguva izvi iyo 1 week iyo ndiyo yakatenge yakatonaka kwauri kuti mutaurirane muchiwirirana kusvikira nguva yekuti adzokere kumba yadini
yapfuura. Zvino zvayakazopfuura iwe ndobva watyako kuti hanzvadzi yacho inotamba boxen. Hatizivi kuti yaizouya chikurowa here kana chidini, I don't know. Kana kuti waungoona usisina mazino chinzwa mupaname 1 1 2 ndo zvatiri kuona, ndo zvawanyora. 1 2 hawauyi pasina rudo. Dai takatarisana face to face ndaikubvunza kuti can you explain to me kuti maita 1 2 pasina rudo? It's not possible. It's possible. Okay, it's not possible. Why am I saying so? Because muri kubikirana wakuti autodzimai ningi iwe uchitotaura kuti mudzimai wangu ndeuyo. Ko chakupa kuti uchidzokera mumashure, why? Thank you, mombomirira ipapa. Mfundisi, ndimi wetheology. Jacob akazoita vana nemukadzi aimuda here mukadzi? Leah. Asiye waaida. But ndiye akazotomuitira vana vakawanda. Akazoita zviripo. Kupfuura waaida. Yeah, correct. Saka he was forced into a situation. Saka hatingati ndiye waaida because iye waishandira mumwe wacho, Rachel, kwete Leah. But akangozokaruka atopuwa uyu. But haana kukwanisa kuzoti hazvisizvo zvandaida. But akabva ati okay, ndinomutora, but ndava kuwedzera mamwe makore ekushandira wandinoda chaiye. Ndo zviri kuda kuita murume. But murume uyu haasi kuda kuti ndonotora, but uyu kauyu aitoda musikana uyu. Correct. Sekuona kwangu. Nemhaka yekuti panoita sekunonzi pane something, ka relationship. Nemhaka yekuti aizouya sei musikana otogara kumba kwake over time kusvika nguva dzeusiku, and from what he is saying, it was not the first time. Pane mamwe mazuva aaitouya achidero achidzokera, but zuva iri even though muri mu1 week iyoyo pane some chemistry, but now murume uyu ava kuti zvandava kuona ndava marriage pamwe hazvisizvo zvandaiona ndisati ndapinda. Vano vanotaura vachiti zvanzi love is blind but marriage is an eye opener. Ava kuchiona reality avamo, saka ava kuregreta oti ini ndakamanikidzirwa kuti ndimutore but haasiye wandaida. Yeah, so you find kuti dzimwe nguva you have situations dzekuti pamuchataura mufundisi wekuti marriage is an eye opener. What we may be hearing from this man may be because angagara aine a disposition yekuti munhu andakagara naye handisi kumufarira, handisi kumuda. Saka pakaitika kana ka mistake kana that disposition he keeps playing back. Come on. Yeah. Saka the later kunyora kwayaita both kana paita vana tu, well, Humba says kuti makaita vana tu nekuti makanga muchidanana, or you are in a forced circumstance that he had accepted. I think that's where Humba is coming from. He accepted kuti ndo zvatowapo, because kana munhu akanga akandidzirwa situation yekuti uri kutorora uchida usingadi, maybe tingada kutangira pakuti ndaenda kumberi kwandaenda kuda kuenda uko, uchida usingadi, kareko kana munhu akanga amanikidzirwa kuti munhu atizira asingadi kuroora munhu iyeye, panga paine nzira dzekuti vakuru vaigona kutogamuchira kuti munhu haasi kuda kuroorwa panzvimbo iyi. But kana ukanga wakadecide kuti uda kugara naye, mutoita vana 2. Wotoita vana 2. And wakutozwa kuti kuna natsano, whether they are boxers or not, wakutozwa kuti kuna natsano, wotozikana kuti uri legitimate tezvara. Musha uyu wakatomira.
despite kutanga kwawakaita unogona kwakatanga nenzira dzisina kuita zvakanaka wakatomira saka pandei ndoda kubata ndepekuti mufundisi wari kutsanangura kuti marriage is an eye opener saka zvinoitika mukati memichato tunhu twakawanda toitika mukati mechato dzongwa tumbango tusingafadzi but in the process yekuti wagamuchidzwa maybe a circumstance kana paitika an event isingakufadzi kuti keep reflecting kuti after all wakauya nenzira yandisingagamuchiri. I think this is what we are dealing with now. Kuti after all iwewe it's like a man ari kuti ndakarora mudzimai wangu but chimiro chandakamutora nacho hachisi chimiro chandaitarisira kuti anogona kunga anga ari whether anga asiri mhandara kana ndanga ari chii whatever it is. He actually then goes on to say kuti ndanzina mborana naye. The detail riri kuratidza kuti there are a lot of other issues in the background. Right. That is playing back. So I want to think that maybe pangwe patari asisiri mukomana and havasi kugara vari mukomana nemusikana and I think kumba ndo pangu vari kubva napo ipapo kuti itori mhuri ndibaba namai vari mukati memusha whether mai vakapinda kana kuti vakajuta kumapindiro. I don't think kuti that's something that we can now process as a premise to then say kuti ndakuda kuramba mukadzi on basis yekuti paakauya mawiro aakaita paaita vana 2 havaitwe ne 2 weeks ka vana 2 vanoitwa over minimum of 2 years 3 years 4 years. Saka kana wagara nemunhu 4 years makagara muri mune mukadzi to keep referring to an incident yemawiro akaita munhu, I think kuti ipapo panogona paine an issue. Thank you. Uda kudiscuss na Pastor Momba mukomana ari kuti I was young nane tunhu twangu kalife kangu ndichizviraramira saka musikana uyu sekutaura kwaita iye hanzi because musikana paakayamba vangu achiona ntuma nice chiona ka TV achiona ka good life akamuunza ikoko ndiani ndiye but I was young. Saka chatoda kuita zvinokwanisika here kuti munhu kana kuti vanhu vanokwanisa kuita vana 5 pasina rudo. Zvinokwanisika ndanzwa vachitaura zvevana 2 kuti hazvikwanisike uye kolabhana uyu anzani Lia nayo. Saka patiri kuuya ka ngatimbotaisa kwa story ya Lia ya Jacob. Saka Lia anobatsirwa mwana wekutanga anonzi Reuben. Anoti nokuti Mwari akaona kutambudzika kwangu ndosaka akandipa mwana mukomana. Saka munhu ari murudo rwekuti ane misodzi ende mukadzi uyu ka aitoziva kuti chigemu ichi ndasandidzirwa handisirini ndaifanira kunge ndapinda padiriri. Saka Lia ari kuti ndinotenda Mwari andipa mwana mukomana bvaamutumidza zita rekuti Reuben achiti nokuti Mwari vaona kutambura kwangu. But Jacob haana kumuda mukaidzikana. Vaita mwana wechitu anonzi Simeon. Then she conceived again and bore a son and said, because the Lord has heard that I am unloved. Vamutumidza zita rekuti Simeon. Wekutanga saka ndoda kuti tione sevarume tichibatsirana. Uyu mukadzi apa mwana wechitu watiri kutaura pamurume uyu watagarira daro. Saka Lia ari kutoti ndamamu2 saka mwana vandipa mwana wechitu nokuti vaona kuti pamba pana pandidiwe. Saka kuita vana haisi saini yekuti unodiwa. Munyatsopa bati vanhu vanogona kutoita vana 12 mumba but musina rudo zvekuti makavaita sei imwe nyaya vana havaitozvidei. Mubvunzo hausipa kuti kuda yesachi iwo kana usingadi mudzimai I think ndopanga kandabata makombe zvakanaka umba zvakanaka kana usingadi mudzimai nene resentment iri kutaurwa nababa andiri mukomana ari kutonyora kuti resentment I resent which is a very high emotion yekuti if I had my way this would not happen. Mubvunzo ongori kubvunzwa ndekuti how do you one wakamutora akutoona kuti angere mhandara kana kuti but wakamutora musina kunge mambobatana ukagamuchira zvaJacob zvinogona kuti siyane zvaJacob zvinogona kuti siyane anditika because Jacob ari pamusha waRabhani anditika uyu akangoona munhu pfacha asvika ko urudi inda
ndanzi dzoka kunoku Andinoziva mukoma wangu hatazaendai kutaura natamba boxing. ende ndobva agamuchira ndopatine nyaya napo Akapanika akaita saka inini pandiri kuansa zvangu whilst tiri kupinda mudiscussion yedu ndepekuti compassion love akamutora necompassion zvinokwanisika here vamudoni kuti vanhu vaite vana vakawanda but mumba musina rudo. Zvinokwanisika. Saka tiri kuona kubva mubhaibheri kuti zvinokwanisika. Ameno kana ndiri right. Yes. Okay. Nokuti akabereka wechi3 akamutumidza zita rekuti Levi akati iko zvino ndamuberekera mwana wechi3 achandida iko zvino baba noti Levi inoreva attached vachauya kunani kwandiri vaona baba vaye 0 hapana. Saka chaaiberekera murume vana uye asiri kubereka vana yaiva nzira yekuti pada ndingangodiwawo. Ndosaka muri kuona kuti paakazobereka wechi4 akamutumidza zita rekuti kuti Judha. Akati Mwari wanoziva zvekuti baba wachadzoka kwandiri madhiri aya haasisipo. Saka inini pandiri kuansa tisati tapinda munyaya yemurume uyu ine hasha mukati nyaya yemurume uyu tichadhila nayo. Pandiri kuuya ndepekuti vanhu vanogona kutogara vese votoita vana vakawanda but mumba musina rudo. Ndapedza nyaya yangu. Thank you. Regai tidzoke kuna umba mainzwa yakandwa na momba iri straight kai. Inini ekandidzoke kuna Jacob uku. Jacob na Leah wakazita vana vakawanda. Sho ungaramba uchipinda mumba mune mudzimai usingadi zvinoita. Ndo zvatiri kuti zvinoita. Iri Bible rero. Jacob aitoda Leah ndo saka akaita vana vakawanda. Aitomuda. It may not be explained in detail, but aimuda. In your own version, it's there. It's there. Okay. Now, ndoda kutaura mfano uyu. Nyaya yako iwewe yawakudhila nayo iwewe. Kana pasina mumwe munhu behind. Ndo pane nyaya baba. Woru kuda. Because pauya pfungwa yanyati umba. Ndatopinda ipapo. Yes, ndo pamapinda ipapo. Because anogona kunge pamwe musikana uyu anga achingotaura naye handitika but aine wake. Handitika ndokubva pazoitika issue ishi. Everything happened so fast. So then he got married. So ndoda kutaura mfano kuti kana paine ari behind it woru kufungira kuti ari nani kupinda uinayo. It's fallacy. Ndo kunonzi kunyepa manje kuri kuita ikoko. Musikana mukadzi woinayo unotomuda chiprograma mupfungwa dzako kuti ndiye wandinaye 1 or 2. Kana ukandotora mumwe wotanga papi wanayo woita sei nawo. Hausikona kuti you are creating a problem on top of another problem. So what am I saying to you? Ndiri kuti mfaname pfungwa yekuti ndakamutora ndekuti ndakatyisidzirwa ndakati iyoyo ngaichibva mupfungwa mako. Stay with your wife. Chitsvaga nzira dzekumuda nadzo usiye zvinhu zvaari kukanganisa izvo. Ndo zviri kukukanganisa kuti akatadza ichi obva kuti ndakabva ndafunga hanzvadzi yake inotamba boxing. It does not make sense. It doesn't work. Aichika kurohwa umba. Now wanaye chidevelop cultivate kuti problem yakuti mira. Okay. Do you know kuti tese takapinda mudzimba mfaname ne boxing. Okay. Takapinda mudzimba tapinda was hatina kuthreatenwa iwe wakathreatenwa here akapinda aiwa ndira kutsanangura tese takapinda mudzimba takagara panapa but umwe nemumwe akasakurira rudo rwacho rumwe rwaifunga kuti hai apa uchimbofunga kuti was I right but unongoramba uchisakurira kusvikira zvadini zvanaka. That's the route you should take now. Kusakurira rudo rwako wabvisa all those impediments
dziri mupfungwa mako. That's good English. Thank you so much. Rega ndiende pana mufundisi. Hapanawo here patinofanirawo kuzonzwira murume uyu kuti zveshuwawo kunyeperwa then ndotora munhu ndachisidzirwa is not right. Okay. Inini hangu sekuona kwangu panyaya iyi. Murume uyu had a choice. Kana dei anga asingadi musikana uyu wava mukadzi wake nhasi. Aikwanisa kumira with that decision. Bhaibheri rinoisa pachena hapana situation yatingati ndakaiswa pakona kana kuti I had no way out. No. We always have a choice to make. So iwo akatoanalyza situation yake akati kuti ndisarohwa pamwe nemadzikoma eboxing awo regai nditore mukadzi uyu. So he decided to marry her. Kana dei anga asingadi aimira oti chero vakauya vakandirova zviri nani vandiuraye pakuroora mukadzi uyu. He ended up choosing and he married this woman. So there was a choice. And I don't think that there is a way now yekuti tingati asiye pamwe wainyatsokuda saka pamwe pane nzira yekuti angabetsereka sei since uyo asiye waaida. Hapachina isu sevanhu we can't reverse time. But data atine simba rekureversa time todzokera back to that situation. Vana tu vavapa vavonodzokera mudumbu ramai vorega kuonekwa. Iye todzokera patime iyo yekuti wanga asati awanikwa osara akadero ndaigona kuti pamwe ngatidzokere ikoko. But kana zvisingaiti tatova nereality iri pano and ngatishandei nezvatinazvo toona kuti what can we do with what we have, not trying to put away what we already have. Muri papapo ndichiya pana Nyati. Saka pfungwa yamuri kutaura imimi ndeyekuti dai panguva iyoyo pakauya musikana uyu Nyati tobva tatoti aifanira kubva atoti hanzvadzi yako yeboxen handei ndinomuona then otorana nemusikana we aenda nemapurisa ndokuita baba ototi haungarari pano aenda nemapurisa exactly. Muri kutaura zvinoraramike. Ngatipi inini mafungiro angu mudonika. Ngatipindewo mutsoka dzemurume uyu. You know, mukadzi uyu anonzi Ellen White anonyora mabhuku edu ayo. Anonyora mubhuku rinonzi zvoni Adventist Home. Achiti hakuna munhu anofanira kuroora munhu nenyaya yekumunzwira tsitsi zvichireva kuti zviriko. Kuno umwe munhu anogona kutorora someone waasingadi but atoona kuti rege ndiyamure munhu ndiyamure hama iyi. Asi chiri kuitika pasituation iyi but inenge iri choice handiti. Asi anoti hazvina kunaka because but unenge wadecide kuti akuda kuyamura munhu but patinoda kuuya nawo patinoda kuuya ndepekuti zviriko vamudoni zvekuti kune vanhu vanopinda mumarriage mukutya kwete kuti choice ndiyake athreatenwa. Zvakana wapinda wozoita sei wapinda woita sei kupinda apinda but isusu toda kuti imimi pamuchamubatsira neway forward we need to analyze nyaya iyi kuti zviriko because hatisi kubatsira munhu one tiri kubatsira vanhu vakawanda. Inini maongororo yandakaita vamudoni ndeyekuti vanhukadzi nature yavo pamwe pacho mukudanana umu mukadzi anogona kudanana kana nevanhu 3-4 vanenge vachifambidzana navo but wonyatsokuona kuti ava tu ava zvemarriage ava serious. Asi uyu anenge good life uyu munhu waMwari uyu. Saka uku ndekwekufara uku vanofara uku vonyatsokuona kuti apapa uyu ndinoumba imba naye vakadzi muono iwo vanawo vonyatsokuona kuti apa ndinotambiswa
but apa saka patiri kuanalyza tsamba yemuchinda uyu number 1 muchinda uyu ari kuti akaona kuti life yangu yanga iri right ndopekutangira akaudzwa nani izvozvo ko iye akaonawo chii pane musikana uyu kuti azoita wana tu naye hatisi kuramba kuti mukomana uyu dambudziko remukomana uyu unoziva nderipi mudoni nderekudanana nemunhu waakanyatsokuona kuti munhu uyu handipinde mumarriage naye ende zvinhu zvinoitwa nevanhu vakawanda because we are here kubatsira vanhu kuti ukadanana nemunhu pakaitika anything chaitika munhu iye haufaniri kunyara naye mangwana because unoziva kuti situation unopinda musituation yekuti uchifamba nemunhu wako so uchitarisa vamwe vanhu vari munyika so wakamutarisa wotarisa vamwe vanhu vaunenge uchisangana navo womutarisa unogona kutoona kuti madhimoni ariko zveshuwa unyatsopabata unonyatsokuona kuti demons hariyo momba uyo akapinda rega tinzwe kuna Nyati ndozvaya kwamuri. I think kuti zvinhu zvacho ndo zvawataura portion yacho yenhengekere kuti kune masituations edzimba dzakavakwa on wrong ground yemunhu anenge akanzwa tsitsi pamwe munhu ane chimiro chisina kuita zvakanaka obva amuti hakuna munhu angamuda munhu uyu rega nditozvipira kuti ndibatsirane nemunhu uyu but kubatsirana kwacho manje ndo panga pari kubvunzwa namunhu watogwa kuti kana munhu afunga kuti atakura svinga rakadaro rine minzwa yakadaro watomake a choice kudhara mudzenga aibva ati touch is a move kudhara anditi aibva ati touch is a move saka you would find kuti ichatakudhilana chapa ndandoedza kufunga pamuri kuti kuanalyze mutsamba iyi ndanyatsoshaya mhosva yemukadzi ndiri kunyatsoshaya hapana hana mhosva ndiri kuishaya because yaari kutaurwa nezvayo zvinhu zvakaitika vari mukomana nemusikana kudhara ende maybe pamwe pari kuitwa neallegation yekuti akandinyepera kunyatsokwandifaya kuti kunyepera kwacho kwakaitika sei hapasi kubuda pachena kuti zvakafamba sei ini naisi kuti patarika tine Shuba tine munhu ane mudzimai wake ana vana 2 panguva yese agara nemudzimai wake nevana 2 apo haana chakanaka chaari kuita kuti ndoita sekuti imba imire chaari kufunga ndechekutsvaga reason yekuti angabuda se ndo tsamba yanyorwa ndiyo kumubatsira muri ipapo kumubatsira patiri kuuya kumubatsira usati wada mwoyo wemunhu unoda zvinhu zvinooneka inototaura iye pache zvake usati waona kuti ane mwoyo wakanaka ane mabasa akanaka iye wakamutarisa unomuda here haunyari naye here iwe hauna x-ray patare haachisina choise kunyara saka honai humba choise kunyara yakapfuura haunofanira kutogadzira mudzimai wake humba muri kuona pane nyaya yangu ndepekuti mhosva yaliya kusvika aite vana more than 4 munyatsonzisa she created value in the home correct hongu maziso pamwe anga asingaite zvakanaka but Jacob aida vana aida rudzi and she created that she created value with that uyu ane vana 2 and he has created a legacy around that the point yanda kubudisa ndeyekuti kune ukatsvaka makomo mugomo mwanzi makudo mugomo hauashai each home kada kundotsvaga kuti ndine mareasons ekuti ndirambe mudzimai kana wada kunyatsovatsvaga unogona kuawana andiri kuzvibata saka zvikuita muchinda uyu ndezvekuti ari kuda kucreate a situation yekuti we then resonate with his usefulness pamazuva ake when he was folly asina kunyatsofunga zvakanaka toita decision rese dare yekugadzisa zvakaitika 3-4 years ago no you can't to then impact paari nhasi circumstances dziri kutaura kuti une mudzimai shamwari une vana 2 and we need to find a way of making that homework danga ari kutaura kuti mudzimai wangu akatizira and it looks like kuti angaende boyfriend and boyfriend acho ari kufambidzana ido nyaya yatingagara tichitaura iyoyo kwete yekutaura kuti hapana upombwe thank you rega ndozoya bhora ranyanya kutambira pamuri Nyati rega nduye kuna mufundisi Nyati ari kuti zvoni mukadzi uyu haana kana nyaya
handisi kuiona ini. Musikana mukadzi Hana wake problem. haana problem. Okay. Munowirirana nazvo here? Maybe hatina side rake ratanzwa. Iro ratangoverenga. Zvataverenga apa uyu ari kuita like it's his perception kuti pamwe akatonyepera even kuti mabrothers angu ndo atokudzoke kuno. Because ari kutoti ndakajutwa. I felt kuti kutotora mukadzi uyu ndakanyeperwa. If it happened like that, what would be your comment? But yeah. Because I think mombo ambotara nyaya kuti kuna munhu anogona kutonyepa kuti apinde mumarriage kuti zvingoita. So we can have such women, or she is the one, or men would do that. Yes, or men. If it happened as he is explaining tine urombo kwauri, but problem ndeyekuti wakapinda wakadya, even though wakajutwa but wakaguma wadini kana wakapinda. It's like vanhu vari kudya sadza Adam akatojutwa vachidya mundiro imwe. Kana ukanonga nyama iwe wozoona kuti haisiyo yaunoda, woda kuidzosera, ndiani waunoda kuti azoinonga? hey, unonhongwa mustreet imomo. Ndiani handikuri kudya mose mundiro one inokora sadza wodai iwato uyu ainonga hana kungoibata chete but akaruma yeah. pobva pabuda vana uda kuidzosera akatoruma katu uda kuidzosera sei, uda kuti ana idye, ndiani achagona kuzoidya? Saka pari kutaurwa naShumba, pautaurwa naShumba pandafarira nepataurwa naNyati pandafarira ndepekuti at least we are now sympathizing with this guy pakuti solution tinayo yekumubatsira nayo, but at the same time toda kupinda mutsoka dzake nekubatsira vanhukadzi. Nzira idzi dziriko baba vangu, dzekuti vanhu vanonyatsokuona kuti pamunhu uyu ndinochengetwa. Kwana mudonde kune mari. Munhu akaronga, vakadzi vanozviona. Ende munoziva here kuti titori nemasituation ndopa side ravafundisi, kuside ravafundisi remunhu anonyatsokuona kuti ndikadanana nemufundisi uyu kana kuti ndiri kufambidzana nemufundisi uyu, and then mufundisi wobva ati murelationship yedu mukufambidzana kwataita ndaona kuti hatisi kuita sei, compatibility haipo. And then munhu woti zoni ndinogona kukuendera kuvakuru vekuchechi kwako. Ari kukapitaliza paissue yebasa remunhu. Saka maissue emathreats ndwandiri kudhila nawo. Kune vanhu vari kuthreatenwa nokuti mudhikoni muchechi munhu ari hambo, but iwewe usapinde mumarriage for the sake yekuti wathreatenwa nemunhu. Zviri nani kusangana nemaconsequences kana uchisangana nawo. Zviri nani apa maakutaura. Ana tsano ngavauye enda kumbare munhu ngaarohwe pane kuzogara nemunhu the rest of your life waunoziva kuti tibatsirane panapo. Uyu mukomana uyu ari kuti wanatsano pamba pana ana tsano ukanonoka baba havakudzingi, unodzingwa naana tsano. Ndiwo anodzinga vatu yakanyeperana. Aiwa iye ndiye ari kunyepa iyeyo uyu. Iwe uda kutora iro uyu ndiye ari kunyepa uyu. Kana wanatsano iwo wacho wanzwa box waripo wononoka kuya vanokutaura kuti go back. Period. Were they right? Yeah, they're right. Kudhara kwacheko kwandirika hatati kwana kwedu kwana kumaungo kwandirika wakomana vanongo varipoka iwo uya kumba kuma 9 vanokubvunza kuti urati kusekerere vanokubvunza kuti rumba kupi vanokuti go back kongoriko zviri right zvekudzorera mwana undzokera kongori dzokera ndokongorika kumapere obva anopiwa nhumbu manje paauya anga asina then paazodzokera manje kechitu chiteerera kudhara uko handiziva hangu mazuva ano ukati endai vanoendawe mazuva ano ndizvozoka anoenda because vanodananaka ngatidzoke panyaya yedu yemukomana uyu. Iwewe dambudziko rawanaro uri kukapitaliza kumamisteki emudzimai wako. Paanorara akaita ngonono uri kubva kuti handiye ndaida uyu.
akaita chaaita wobva wati handiye resentment. ega ndikutaurire hakuna ngirozi uchazowana yaunorora kurumiriro rwedenga kunoko, hakuna ngirozi uchawana. Ndiri kuti usacapitalize nemamistakes emudzimai wako, because hauna pautaura kuti mistake yake ndeipi. Tabvumirana kai? Hatina kuona mistake yemudzimai wako uri kutaura iye. Uri kutaura zvakudhara. Ndio zvaungauye nazvo, wana tu uchingotaura izvozvo. Uri munhu akaita sei kwewe? Kura. Actually, mukacherechedza muchaona kuti shoko rekuti resentment, it's actually blaming others for your mistake. Ndo zvarinoreva chaizvo muchichinari. Ska iye akati I resent my wife, it shows kuti ndiye ane problem. Correct. From the word which he is using. Maybe kana arishandisa amukusaziva, but kana arishandisa amukusaziva riri kutobudisa kuti ndiye ane problem. In fact kugamuchira ka kubvuma kuti ndakakanganisa. Pakanzi dzokera iye akabva agamuchira akabvuma kuti ndakakanganisa. One. Number two, if a young man wants to then quote musikana wake mumba for those late hours, at 9 o'clock, 8 o'clock, perceptions from those that are outside because your door is closed. So wari kunze tinofunga kuti zviri kuitika mukati ndo zvatinofunga kuti ndo zviri kuitika mukati, even if ukazodeclare kuti hasiri zviri kuitika mukati, like he declares now. And so he had recourse yaigona kuti aite kana akanga asingadi kutora musikana uyu. That very same night iyoyo ingada akaenda naye akati hai wedwe ndaona mwana wenyu auya and this is what has happened. Yes. I'm not accepting responsibility. Yeah, correct. Ku accept responsibility implies kuti paari, like zvatabva kutaura kubva tichatanga. Paari kana musikana akatorara mumbai make akazorara pambedha pako akaita vana 2, hatichataura nyaya dzemukoma nemusikana. No. Ndi baba namai. Yeah. Kana tiri kudhira nenyaya yababa namai takuchitiri werenga tsamba yake panyuwani iri kuti iyo ndine mudzimai wangu handiti wandiri kugara naye handisi kuona chakaipa paari asi handisi kumufarira. Takutangidza kuerenga tsamba yake. Ndine mudzimai wangu andogara naye handisi kumufarira, andipa wana 2 but ndingofunga kuti ngaaende. Ndibatsirei kuti woenda sei. Saka mudoni maiverenga kechi2 itsamba yauya kechi2 pambotaurwa naNyati ndichiuya mashoko pazotaurwa naShumba naUmba musabata shaya ndirunzira tsitsi nyaya iri kutondirwadza iri kutondipinda mumabvunzo mautotinzwisa tsitsi. Saka inini pandiri kuya mudoni ndepekuti foundation yakakosha, foundation yemarriage, matangiro akakosha. Number 2, mhosva yandafarira matauro yatingape mukomana uyu kumuudza kuti mistake hombe yaakaita, even though anga asingade munhu kurara nemwana wevanhu chitema, right? Iko zvino ane vana ka pada mumba make mune vanasikana, ko vana vake vasikana vakaitirwa zvimwe chete zvakaitirwa mai vake. Unonzwa sei une vanasikana? Sababa unoita sei? Titongewo sababa. Saka isusu tiri kuti iwewe sababa uri kufamba uchirara nevana vevanhu and then wozotaura kuti mwana uyu handimuite se ndaingomutambisa. Ende ndo nature iri kuita vanhurume mazuva ano kana kuti vanhukomana kuti not usually vana vedu vasikana ukamuona kazhinji kacho abvuma, vazhinji vacho anenge achida munhu zvekudaro, anenge achitoda, but uyu chero akanyunywa mumwe wangu akanyunywa unyatsonzisa, but mukunyunywa kwake anodeserva manyunyirwo aakaitiwa pakuti kudii aurare nemunhu wausingadi. Munyatsopabata ipapo don't give yourself to a person wausingadi. I think that's a point, powerful point. Saka patiri kuya kuvabatsira kuitira vemangwana kuti as long munhu une mwana musikana chaunofanira kuita kurespecta vamwe vana vevanhusikana semunhu wechirume. Ndo panhu pakakosha because iwewe vana vako vakatreatwa the way
yauda kutrita umwe munhu kana hanzvadzi yako unozvibatawo sei. kana And hanzvadzi then yako patiri kutaura kuvanasikana, Yeah. it's also bad kuti unopinda mumarriage yauri kunyatsoziva kuti munhu uyu ndangomudira kurongeka kwake. But iye pache zvake baba mudoni, kune dzimba dzekuti vanhu chero vakagara vese udaiso havana nyaya, chero achidhiraivha vese kubva kwarusape kwatiri kutaura havana nyaya dzavanenge vachingotaura imomo ndedzoti mapurisa mamaona. Saka mubvunza kuti saka musha here kana ukanga wakadaro, ndozvamakubvunza ndiri. Yeah. Saka ndo patakuda kuti tochimubatsira sei kana situation yadai. Ndosandati ipapapo ndo patakutopa imimi ipai solution yenyu nyati ndo achavhara nhasi. Imimi chipai solution panyaya yemurume uyu oita sei, hanzi should I divorce, ndizvo. Should I divorce? Magariro atiri kuita ndikangomuona ndotonzwa kungomuvenga kuti munhu akandinyepera, you know. Saka ndodini panyaya iyi? Yeah, kana tiri kuya kuma solutions ndirini ndezvekuti yadeuka panguva inoi yatavi tani vana akagarira pasi nyaya dzevamwe varume vari mumarriage iko zvino vachimudza dzavo dzavari kusangana nadzo. Yake idiki yekuti ndakanyeperwa, aiwa isi yake idiki pakuti iye aitogona kurara nemunhu uyu vachitori mukomana nemusikana. You understand? Kana akagona kurara naye vari mukomana nemusikana, mukana uripo weforgiveness. Kune vanhu vari kuvhurirwa hombe kudarika dzekunyeperwa idzi. As long mukadzi ane respect naye, achimuda, achimuitira vana, ngarespekte mukadzi uyu. Idzi inyaya diki dzisi nyaya dzekuti tingadire pasi kuti ndakanyeperwa. Thank you so much. Saka odila sei nepfungwa ye-resentment? Odila nayo sei? Yekungovenga mukadzi. Number one, oidila nayo sei? Ku-understanda issue forgiveness ndezvekuti you need to understand kuti iwewe unokanganisawo, une vanhu ari kuda kugara pasi naiye muself onyatsokuongorora life yake kuti hakuna here vanhu vari kuchema nelife yangu inini asi vakandiregerera. Saka kana ndine vanhu, tina Mwari akatiregerera mukumutadzira. Saka kana Mwari vachindiregerera vachitaura kuna mapisarema kuti handina kuvarova zvinoenderana nekunditadzira kwavakaita, meaning kuti ini ndine simba rekukanganwirawo mumwe wangu toita move on. Thank you. Umba. mukomana uyu ane dambudziko riri very serious. Rikandikutaurire you maybe unongondiona pachivhitivhiti. God gave you 2 children who are innocent. Chechipiri hatisi kuona dambudziko pane mudzimai wako because he didn't mention it. Chechitatu kungomira kuti ndakanyeperwa is not enough. Say something else different. Wari mudzimba umo wari kunyepa mhando yepadenga. Unomusiya here ndekuti anyepa? Irore harishandiro riri mupfungwa mako. Do you know, ukagara pasi ukanyasofungisa kuti uyu munhu uyu ndakamudire soka, unoona pamwe pasina chikonzero, but maane wana. My advice to you, pray. Kana uchienda kuchechi, I don't know kutoenda kuchechi ipi, pray to God kuti makandipa mudzimai. Pray to God and thank to God kuti makandipa wana. Cultivate your love. Muti ukaudyara ukasaucultivate unooma. Ukasaudiridza futi unodini? Unooma. Zvauri kuita iwewe you are not cultivating your love to your wife. Hausi kudiridza kuti upfumbire. Hausi kutengera. I'm sure you are not even buying anything. Because what is resentment? Wanzwa rataurwa na munhu watogwa. Iwe ndiwe une problem if you read that word. Rowaisa mutsamba makomo. So begin to cultivate your love to your wife, your love to your children, and thank God kuti mudzimai wako is not
infidel inonzi Unfaithful. ari asi Iyo. asi muupombwe. Kune vari kugara newawo vari muupombwe wachitoziva kuti mudzimai wangu anofewa asi anaye mumba. Be like that man. Be a man mfanamba. Hauchagoni kudzokera back kuusikani kwemakataurirana kuya kana kudai wakanyi iwe varume vanoda kuroora wenzi chavanotanga kuita kunyepa kuti ndichakutengera vanokugidza ndege yemashanga woti iwewo makambonditaura kuti ndichandokwidza ndege zvezvo asati ndakwira ndakuda kubuda mumba. It's being stupid. Thank you. Mfundisi. okay Euda ortara stupid pamberi pa pastor. Okay. ini hangu murume uyu kuna baba ava chandoda kuisa pachena ndechekuti uyu wava mukadzi wako. Correct. Zvakaitika kuti azova mukadzi wako zvakaitika izvo zvakapfuura. Yeah, it's easy. History is history, the past is past. Kana tiri kutaura zvanhasi, you are married to this woman. Correct. You are now one flesh with this woman. Saka usa entertaina pfungwa mumusoro mako dzekuti pamwe Mwari ndisikirei mumwe mukadzi. Itonamata kuti Mwari sikai moyo mutsva mandiri. Pfungwa dzangu mukuona kwandinoita mukadzi wangu uyu dzishanduke. Zvakaitika. But now don't look at the negatives. Concentrate on the positive. Kuti utotangira pauri uchiinda mberi pane kuda kuita rewind time. You can't rewind time. If you had that power, I would give you the go ahead kuti rewind a time. Vana vonyangarika poshaikwa kuti wanga ari mukadzi wako posvika panguva yamamuri uko. Kana uchizvigona go ahead. But kana usingazvigoni gara itogara mauri choda kuchinja ipfungwa dzako kwete waunogara nayo. Thank you so much. Nyati motivarira. I think kuti zvizhinji ndo zvatsanangurwa. Maybe pamwe we would close. I know tashanisa story ya Jacob zvakanyanya mudiscussion yataita nhasi. Jacob na Leah na Rachel ndo yatenda kushandisa. I think the premise yayo yange iri pakuti Jacob akamanikidzirwa naTezvara nechisimba chaTezvara. But ndada kutora a different example inogona kutipa futi a different angle of looking at it as well, especially pari kutsanangura kuti oita sei ma-repercussions. MuBhaibheri mune nyaya inotaurwa yaAmnon naTama. When Amnon paakanga azotadzira Tama, azikutaura circumstance yacho, tikutaura pane paakuda kuti aresolve Amnon. Ari kuti Tama chienda handichinei newe. And I think kuti mufundisi vanozotsanangura zvakanyanya pamusoro pe how hearts are torn. Tama response yake anoti waisafanira kuti undiitire chinhu chakadaro nekuti kutondidzinga kukonzeresa a bigger problem pane yekutanga. Sometimes you may find kuti ruzhinji kune varume vakarora madzimai whom they now say kuti havachada. The easiest solution kazhinji kungotaura kuti handichada and I think kuti I deserve to run a divorce, to separate. But dzingwa you want to think around kuti is divorce the most judicious decision to take? What is the reasons? What is the actual reason for that divorce? Wagara nemunhu for 4 years or so, we don't know how many years. Patone mafruits aripo. Vana varipo. Vana havachawana care ya baba yakakwana because baba wano hawafarire mai vevanawa. Saka kana usingafarire mai vevanawa kureva kuti nevana vacho fruitage iri kubva pana mai avo haichawana care yakakwana. And I think that should be a reason for your concern. Should you not be also thinking around that? The fact that you watch this program means that there's a Christian conscience in your mind. That says, is this the right decision to make? And I think it's okay to then bring the factors those misgivings. You know,
kuti pana mai ava kunyatsoona kuti chisina kuita zvakanaka mavambiro nematangiro amakaita but zvimwe zvese zviri kuita kunge zviri right according to maverengero ataita so kuti tikutaure kuti how do you deal with resentment icho chiri mukati mako chiri kubva mukati mako chiri kukonzereswa nepawakafamba napo kare and to just ask you to say kuti ingokanganwa maybe pamwe you may not understand what it actually means kwauri. Could it not be possible kuti pamwe you need someone who walks the journey, your life journey newe just to help you to understand and see kuti maybe pamwe there are certain areas zaunogona kunge wakakanganisawo iwewe and ukagona kuona ipapo maybe panogona kuva nzvimbo yekutangira. Finally, I want to leave you with a verse riri kuna Philippians 4 verse 8 inoti finally, brothers and sisters, I know it's applying to different contexts, but maybe pamwe inogona kubatsira. Maybe look at your wife and look at your family and look at your situation and try to find these noble attributes. Whatever is true, whatever is noble, whatever is right, whatever is pure, whatever is lovely, whatever is admirable, whatever is of excellence and praiseworthy. Maybe you may want to start discovering and digging for those things. Set your mind on those things. And once your mind is set pana mudzimai wako uchitsvaga zvinhu izvo hauzvishaye zvinhu zvinokuti munhu wese akapiwa naMwari zvinhu izvo ukazvirimira ukazvicultivata you may probably begin to find reasons why to stay with your wife. Leah anga asingadikani but Leah akapedza upenyu hwese ari padivi paJacob kusvika pakundofa. We speak of the 12 sons of Israel because Leah was a contributor pane that prosperity. You only want 2. I think that's a reason for you to keep that home. May God bless you on that journey. Thank you, Dad. Shumba. Toda kutenda nekuona chirongwa tinoimba kuti panewo muono wamaona ndisingaziye variko vari kuona chirongwa ichi vane hanzvadzi dzinotamba boxing musazodaro mukati medzimba umu tingogarisana zvakanaka tisawane ways ekupinda mumamarriage but let us be true faithful whatever is noble as well vhesi raverengwa Mwari agotiita zvakanaka. May God bless you. Regai tikumbire Pastor Momba watinamatiri. Baba vedu vari kudenga, zita renyu ngarikudzwe muutsvene, kuda kwenyu kuitwe muupenyu hwedu sezvazvinoitwa nengirosi dzinokuteererai. Tinoda kukutendai nenyaya yatagarira panapa kuti tivhiyesana naBaba. Shungu dzedu hadzisi dzekuwisa kupatsanurwa mukati memhuri, ndedzekuvaka misha. Amen. Shungu dzedu ndedzekuda kuona padare pachizikanwa nembiri yekusimudzira misha iri kuputsika. Toda kutenda neongororo yaitwa pano kuti pakupedzisira kutarisa pana Jesu anotipa simba rekuita zvatisingakwanisi. Sekuimba kunoitwa nevaimbi vanoti mune simba ina handina asi ndinokumbirawo simba. Zita renyu rikudzwe, nyasha dzionekwe kuna vose tinonamata. Amen. Shumba. Ngati